Zita rangu ndinoitwa baba chizema ndinogara munzvimbo ine Glenora. Testimony yangu yakamira yakadai. Kune vakanga vari muno pakapuwa profesi kumudzimai wangu masvondo masho masho mapfuura. Munhu waMwari vakasimudza mudzimai wangu varapo. Mudzimai wangu vakastroke. But vaifamba vachinzi kune vakaona vachinzi fambai zvenyu nereka nereka muya apa. Nereka nereka munosvika mama. Nereka nereka munosvika. Inzwai mama nyairi pano. Prophet. Ndine good news paupenyu wenyu. Takapuwa chiprofita chekunzi. Zvese zvamakatadza kuita mukati meupenyu hwenyu imi murume nemukadzi zvakuzozadzikiswa nevana. Akati makambofunga here kuti mimi vana venyu vachaitawo zvinogara zvakadaro paupenyu? Ndinotogara ndichizvinamatira fadza. Saka minamato yenyanzu kwikwa. Maiwe zvangu! Saka zvakataurwa nemuranda waMwari izvi. Zvandityisa ini. Nguva shoma shoma iyoyi zvatotanga kumanifesta mukati memhuri yangu. Kutaura kuna izvozvi kwandiri kuita ndakangozoona vana vatoisa jira uro vatopedza izvozvi vatoisa gedhi kutoti pave vatotanga kuita mapevhimenzi aya akataurwa nemuranda waMwari imba iyaya kuti isimudzwe iya zvakutotanga kutoitika. Jehovha makanaka! Profeti makanaka! Pamunogara pacha extendwa nevana. Kubva kugedhe kusvika mukati kune kwakazara matayo ega nemapevhazi ndizvo zvataura Jehovha. Mwari makanaka, Mwari makatinakira. Saka kune vamwe vese vari muno ndiri kuti supernatural speed isati yasvika musi wenhingii aini zvangu zvatonditangidzira ii ndikutoti nofunga zvakutokuchidzirwa pari zvino kuti zvese zvandakataurwa vari nguva yavakataurwa nzi vachauya vachisvika muna mudzikiresendumuka ndiri kuona vachitouya ini vakutosvika. Yes. Muraini menyumba munogara. Oh yes. Muchapinda vanhu veganda chena. Oh yes. Vachivinga imi for business. Yes, yes, yes. Kudaro nokuti Jehovha ndozvaandiratira. Yes. Zvatondinonokera izvozvi so saka ndiri kunzwa maningi nekufara nezvinoitwa mukati menzvimbo ine goodness nemuprofita wavakatipa mukati menzvimbo ino Mwari kuti Prophet Fred rambai muchitipa makomborero akadai mukati menzvimbo ino. Akashanda in your life. Yes. For a very long time. Oh yes. Hamuna kumbobvira makawana reward. Yes, man of God. Mari murikubata pamazuva anotera. Yes. Iyoyo hamuna kumbobvira makaibata pamakoresa makashanda. Oh yes, thank you Jesus. Thank you papa. Thank you. Baba tinokutendai nenyasha dziri pamusoro penyu mukati menzvimbo ine goodness and mercy. Mama tinokutendai nekuwanira nyasha kumuzodziwa wenyu waMwari watakapiwa naMwari. Ndimunoita kuti zvese zvavanotiitira mukati mekereke ino zvinge zvichibudirira. Ndatenda. It's done, mama. Ndinotenda. It's done, papa.